ukaiti MDC akanaka tauya nhau dzokutanda mwedzi uno waNyamavhuvhu asara mazuva makumi mairi nomairi 22 pachirungu kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Nyasi dande mutande redu radokerera rakatenziwa #remembering 1 August victims pakaita kunyangariwa pamakore mashanu chaiwo kubva munangarwa pawakaburitsa masoja anopfuti achienda kogwarasha vanhu muguta reHarare kuti vari kuratidzira zvosarudzo pakaita kunyangariwa. Tirikuda kutovimba kutoti pachapinda imwe hurumende wachatongiwa nonhaudzi. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Nyasi tiri kutandira tiri kwedu nokwamutoko kuri kuburika masoko okuti kwai kuno mumwe anonzi Ophias Tomu ari hwindi wopa mabhazi wopamutokopa kwai agokubiwa nowanhu wariwo mahwindi omabhazi aZebrakiss wanoti Gudo, Alexio, Bhanzi naRolson. Unobva waita kunyangariwa chaiko wakomana. Izvi kaizvi zvisvinuba izvi idi chokwadi kana hurumende ikachinja iyi kaizvi ndo vanhu vachatiza kuti tichitsoka ndibereke chaiko nokutoti pane pakaita kunyangara izvozvi zvinenge zvaakuvabenukira izvi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mapurisa aribe chaari kureketa, aribe chaari kuita. Ipapa tatoratidziwa mupikicha akakubiwa haatori muchipatara. Wakomana zvisvinuba izvi dai waita kuchinja maitiro chaiko. Pokare kuno masoko aburika mamwe ari kunenedzera nokunangidzira kuno mumwe woZANU-PF anonzi musiiwa waya agoreketa achinyepa vanhu kuti wareke kuenda kumusangano yese ichaitiwa yokufundzisa vanhu kuti vanovhota sei, voter education pachirungu. Iye tamubvunza kuti chokwadi chere akagotiti imi mubvunzire wenyu ndo vanhu opposition, ndinoreketa banhu vanhu opposition. Ndizvo abvunza ndizvo apindura achiita. Pakaita kunyangariwa. Akaita nharo kana zvikada kudini aiwa umbowo huripo tinondoburitsa muchibva mazvimubhira megani. Ichokwadi kuti chino shamu yaunorowa nowamwe ndo ibodziyo inokona kurowa pokare. Ipapa nyasi zvatotanda kwai Raj Modi kubulawayo aendesewa mapepa kudarodzi mhosva kuti areke kugopinziwawo pokare pasarudzo. So zviri kuitiwa 12 wobato roCCC. Izvi zvaitiwa neanonzi Raymond Gombedza. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvakamira sei. Apawo pokare wamwe vari kugoreketa makwai okuti kwai kuno OZANU-PF vanosvika 56 56 pachirungu wano mapepa yawo pokare akaitiwa zvibodzizvo zvakaitiwa mapepa oCCC iwo 12. Saka rekai tione kuti zvinopera sei. Apa iyo nyaya yo 12 kwairi kuenda kudarodzi mhosva zuva ramangwana ndipo iri kugwika nyaya yacho. Tatomirira izvezvi kuti tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Tinenge tichindokunyepai kuti vanenge vachidini, asi tiri kundoziva kutoti kana iyo yevanhu 50 iyo iri yechokwadi vanovasiya nokutoti vanenge vakushaka kujiwa munda nombwa nokuti zvinenge zvaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaparinga ipapo. MDC T yawamonzora yagoreketa kutoti kwai yasara nevanhu vanosvika 24 chete wakapinda musarudzo. Vanosvika 70 waye kwese wakatadza kupinda. Apa kufunga kutoti ipapa wanga wari kutofirira kutoti tino vanhu vanoita zana iyo ma-MP achifanira kusvika 200 chaiwo. Ndipo unotoona kutoti wamonzora waita kuponda chaiko batori. Zvinotorwadza chaiko ukafunga mazuva ranga rinatsvangira yaye rakaita kusimba, mazuva ranga rinachamisa rakaita kusimba. Ipapa wakabva waita kuti aiwa bandiwo ndini munhu kwendini munhu pazvadhakiwa pokare. Rekai tione kuti wachaipedza sei iyoyi. Xavier Kasukuwere kureketa kuno kwai izvezvi agoenda kudare guruguru munyika rinoringa nezvebumbiro romutemo kuti abvumidziwe kupinda musarudzo. Rekai tiringe kuti zvinenge zvienda nokupi. Tinoramba takandoringa asi tiri kushira kuti abvumidziwe kani zvindoite kuti zvikurirane tione pakucheka pa kuti zvinenge zvakamira sei.
tikaiti tinoramba takaringa tichigokunyepai zvinenge zviburikazvo. Tikarambirira tiri kumataurodzi mhosva, ipapa kwaita njodo kune vamwe vanhu wana, watatu waisenza kuzinara nomubodzi aisenza kukambani yo1010 technologies. Wagonzi wagoba mari yomumagedhe omugwagwa, matollgate pachirungu, inosvika $150,000 ozviuru, $150,000 hede. Kwai ipapa wakazviita izvi wanga wari pazambuko iro pamugwagwa woshamva. Rekai tione kuti inopedziwa sei. Kwaiwana vari kuti Nyaradzo Gusha, Flavian Kundishora, Tanaka Magaisa naiye Patson Tavengwa woku 1010 Technologies. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa, asi wakabatiwa nomhosva, aiwa panenge pawaperera chaiko. Assistant Inspector Matsauya wepacharundura Police kwai agobisiwa ipapo, aendesiwa kure kure. Kubva ipo anetsana naBarbara Rhodes paye, achiramba kutenesiwa zvazvisiri pamutemo naBarbara Rhodes. Zvinenge zviribe kumira zvisvino, asi tiri kuramba tichirangarira zvedu mazita aya tichaziva kana hurumende yachinja. Mukuru weguta reHarare Meya Jacob Mafume agoreketai kutoti wamunangarwa vari kureketa izvo vasingaziva, pavari kuti iwo kwai waita #state of disaster muguta reHarare, nokutoti ipapa nyaya iripo ndokuti guta reHarare riri kunyimiwa mari idzo devolution dziya dzinounza budiriro. Kwai mari idzo ndo dzinofanira kunge dziri kuseenzesa kutenga dzimotika, pokane nokunadzirisa dzimwe dziripo, nokuita kuti manyara yatakuriwe. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvidini. Wagotoreketawo pokare wakatoti zviri kutonangidzira pabodzi pokutoti wandoda kutoti kwai kumtsepwedeya kuenda, wari kuda ipapa kugara wapa Delish Ngwaya imwe mari pokare. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini, tenge chindokunyepai. Iwo wamunangarwa wagonovhura mugodhi womarasha uri umwe wemugodhi yokambani yoKondago kubhinga. Tiri kuti makorokoto kukambani iyi. Ipapa kambani yagotoreketa kuti yakuda kutotanda makuno yano chaiwo kuti iendese marasha kunyika dzokuEurope. Imi ndo nyika dzibodzizoka dziri kuramba dzireketa kuti kwai isusu kuAfrica tisinofanira kunge tichireka kuseenzesa marasha kubika magetsi nokuti zvitinakire, asi tinofanira kuseenzesa zvinana sora pokare zvimwe zvakaita somhepo nokudidi. Asi iwo wari kuramba wachitoita kuita kutora marasha wari kuyaisepi, wari kuda ndiwo kupfungaidza wega zvutsi zvinodhakazvo zvichiwanakira wega. Aiwa, gorekai zvitetekera wakuru wehurumende, kana muri wamwe itai tusvinu zviite zvakanaka izvozvi. Kwaiwo zinara waderedza mari dzomagedhe omugwagwa pabodzipo nomari dzomarezinesi wodzimotika. Kureketa kuno kwai motika diki pamugwagwa dzakugobhadhara zviuru 10 zvomari yomunyika kusvikira kumagonyeti achibhadhara zviuru 50 chaiwo pakupinda pega pega. Mari dzomutero mwedzi mina, motika duku duku kwai dziri kubhadhara $100 chiuru, $100,000 Zim dollars pachirungu. Magonyeti ari kubhadhara milioni ribodzi nozviuru 500, 1.5 million Zim dollars pachirungu mumwedzi mina basi. Kaitione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Wopachedu wagoreketayo kuti waboya zvimwe zviuru nozviuru zvowanhu wakapinda musarudzo wachivhota mugore 2022 wapinziwa pokare mugore 2023, asi waino manhamba akasiyana. Dzimba dzawanogara dzibodzidzo, mazita yawo mabodziyo, kuti warume kana wakadzi zvibodzizvo, asi manhamba ozvitupa ndiwo asiyana. Imi rekai tigoramba takaringa hedu kwainoperera nyaya yacho, asi zviri kuningisika kutoti pane zvimwe zviri kuitika. Mari yomunyika nyasi kwai yagonzi iri kutenga mari yokuAmerica ibodzi, kana iyo yaita kuwanda kwezviuru 542, 4,542 Zim dollars for $1 pachirungu pakaita kunyangariwa. Kaitiringe dzomutambo kwaiwo netball nyasi wazowina wachitamba nochikwata choSri Lanka
wagoedza 40 wakagoedziwawo 36. Tiri kuramba tichiti makorokoto tiringeka dziri kuitika pasi rese. South Africa kwaiya gonziyo iri kuronga kuti igode kuti ndiyo itambirwe mutambo yoCommonwealth makore anoteera ya. Tikaiti kuramba takaringa kuti wachabvumiwa chere nokuti kwai mutambo iyi yati yambouya muAfrica zvinotoda akomana heno mabiango rikaiti raimba takaringa. Apawo wari kufarapo kare muSouth Africa mo kwai kuurayiwako zvipembere wachida kutora nyanga dzazvo kwai kuri kuderera mugore rino. Aiwa wati kwaderera zvisvinu toramba chirowa manja ka ndokugona ka kurekai zvirambe zvichienderera mberi zvakadando. KuSenegal kwaipapa wagototi bato reuyo anopikisa akasungiwa uyu kwai ngarireke kunge richiripo watoribisa kutoti richabvumiwa ba kuteka wakomanaka rekai tione wakuruwa kuti wari kumbedza kudini ipapa. Asi izvozvi kaizvi ndo zvinhu zvinoba izvi ndo zvinhu zvisingadiwe izvi. Ipapa kutoreketa kutoti wanhu wokuSenegal wo wachatoramba wari kuita zvokuratidzira kuti penhu zvingaite zviri nani kwawari. Charamba hedu takaringa asi zviri kuhwadza. Mali noBurkina Faso zvaita kudira mvura inotonhora chaiyo papfungwa yakaunziwa nomasoja dzimwe nyika dzoECOWAS kuti iwo wari kuda kutonhadzira masoja kuti aende kunyika yoNiger kana akabisiwa pachigaro aribe kubenhutsiwa. Pakaita kunyangara. Apawo kare nyika dzakaita sana France dzatoita kunhadzirira ipapa kutoti dziite kuisa pfuti yechigwagwagwa pokare. Unobva watoona kutoti wakutotanda pokare imwe hondo yokumadoka zuva nokumabuda zuva east and west wakutohwisana pokare. Heno mabiangu kuti kuAfrica tichazorora zvaita sei. Mukatikidzwa kanyasi Kylian Mbappe ari kuita kusvina wanhu wePSG wari kuhwadziwa fani kuti wagomusiya achindoenda waribe kubhadharwawo kana mari. Ipapa iye ari kuramba akatoita kutsika madziro chaiko arindodedzera kuti aiwa ndinoenda bai ndinoita ba zvokuti zvamuri kudazvo ndichaenda pakwamuri kudako ndichaenda kwangu ndega. Unobva waona kuti pachiribe chisvinu. Asi rekai tione kuti zvinosvika papi kusvikira panotanga tamba mutambo. Tiri ipapo mabuja rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.